Ya, pemu. Kuti mwana mwana kadzi apo. Mafoni sha. Mafoni mukira sei. Kuti bate foni yangu wewe. Mati dzeka. Muri hanzi aite waite kuda sei. Sha foni ndambiri sha. Ndosi dziri pfona mhora sha. Audo uno kololodza sha. Ona nazvaita sha. Aifwa sha ona sha. Ne, baza foni yangu sha. Ukuru bati zvosina zvizha. Uda nani chino kana kwa kufemishini sha. Baza foni yangu sha. Ne, oga sha. Iyo, nasha nasha split. Oh, ora foni yangu. Ndo ndi nishandise sha. Nyara, ndo nayo yangu nasi. Ai, anene yangu sha. Yangu ina kana zvona kidze. Ura nyi, ure uri battery sha. Ungo battery foni yangu. Nyara, sati sha chema sha. Toi gadzira sha. Ndoi gadzira sha. Andiri andiri chema ora